biggest music. Military side. Yo, biggest Johnny street. Regimango. Etatan Bini. A messless Zimbabwe. A Bishop Palma. Akabere kachi mambo namba 7. Bamwe masabu tato kwana lefin. Timu yedu yakalita funza polo befin. First touch ndato tanga neko waura. Uyo maringi nikiba waura. Vandapira top striker ma defender achaika pa azupira epita mawani pa adangi. Ati kunuke machoko. Oramberi koko. Ungenyuchi pa mukoko. Chima mambo dino ya ikoko. Chinini ogo ati kunuke machoko. Tine simbare chikoko. Ungenyuchi pa mukoko. Chima mambo dino ya ikoko. Chinini ogo. Ini ndati pano kunge pagungano semodza terese kunge musangano paita musiyano besi natijano 90 minutes yanipera ndisingano yokumanya nepamiti pandiona king ndakabata liti chabekwa na trini haasi hoskiti kumanya for speed selefore witi chimambo ndikati tambo watotanga datwa master tipe shooters yangu next sing start tikavaure madinga mazibasta tomara fana moti Trafford. Oramberi koko. Ungenyuchi pa mukoko. Chimambo dinoya ikoko. Chinindine ogo atifunduke mashoko. Tine simbare chikoko. Ungenyuchi pa mukoko. Chimambo dinoya ikoko. Chinindine ogo. Pakode wa information. Pakode wa vanogona competition. Pinda military take position. Pakode wa fisiki uya ku session. Chimambo apazuliwa veku division 1 Saulo uya utambe pagani achikora mutemota kumuisa papani at least akudawo vamwe vari nani first level yachembori nani wamunope ambendi ndiani tikati pa defense mosani chimbosete timu mafansi oramberi koko ungenyuchi pa mukoko chimambo ndinoya ikoko chinindine ogo atifunduke mashoko tine simba rechipoko ungenyuchi pa mukoko chimambo ndinoya ikoko chinindine ogo tinikiyarpa first 11 akabereka chimambo namba 7 vamwe masapu tatokwana 11 timu yedu yakalita kunza polo befen first touch ndatotanga nekuwaura uyo maringi nichiva waura vandapira top striker